Dumela mahulu muri eZimbabwe nhasi akuna kudya rinopisa Bulawayo ko Bulawayo kwanga kwakazara Blue Submarine party nyowani yekwachamisa isati yane zita even advocate Chamisa asati abudikira pairi atingotumira vakomana chete Gift Ostalos na Amos Chibaya vachipinda vachiita basa vachipinda vachisangana nevanhu zvinova zvinhu zvinodadisa zvichivhundutsa zvekare nekuti vanhu vakawanda vanga vari ku Citizen Coalition for Change iyo yakasiyiwa na advocate Chamisa vanenge vakufila hit kuti chatochaya panapa hazvina kumira zvakanaka chabhondoka hazvina kumira mushe aende gore rinerika akudya rinopisa ende this time vakomana ava vakatotsamwa chaizvo kuti zvekunyeberana zvezvo zvaimboita mumazuva adarika aya kuti vaimbondikina because this time havasida kutoti party yacho itombozikanwa zita kana kuti formation yacho iri kuda kushandiswa ipapo kuti ndeipi chaizvo because vanhu vetriple C vari kuti aiwa tiri mumatalks naChamisa tichida kutaura naye kuti toona kuti adzoke achadzoka here oita sei ndo zvinenge zvirimo muformation yavo but iko zvinezvi aya Blue yanga yakazadza pablues ndo muri eZimbabwe nyaya yandakakubatiraisa nyaya yemetizhen munozviziva kuti inini ndakapikira kuuya kunotaura nyaya saka ndinenge ndichingoya panapa ndobva ndangoseta order yacho.